Nyika yese iri kuchema nekurwadziwa kuti veduwe zvanyanya zvinhu zviri kuitika izvi hamunyari here. Ndonyaya dziri kutenderera mumastreets esocial media panguva yatitori iko zvinezvi. Mhuri yezimbabwe hazvina kumira zvakanaka. Nyaya dzatiri kuona pano, nyaya dziri kutenderera inyaya dzaMary Mubaiwa, uyo aenda naloya rake kumatare edzimhosva, vachimboenda kuti vanotaurirana ikoko Harare Magistrate Court kuti vataure kuti veduwe uyu chimusiyai agarire kumba pane kuti arambe achiuya nekuti anogara ari pamedication and akadimburwa ruoko rake akadimburwa gumbo veduwe ari panguva yakaoma. Chiregedzai kuramba muchimunetsa-netsa kuti arambe achingouya nekuti panguva yatiri ari kurwara and ari kurwadziwa zvisingaite pamuviri wake. Ndo nyaya dzanga dzafambirwa panapa, mabudiro ayakaita panapa. Pari kunzi her leg and right hand amputated. Mary Mubaiwa, ex-wife of Vice President Constantino Chiwenga, is wheeled into the Harare Magistrate Court, where her lawyer will tell a magistrate that she wants a permanent stay of prosecution on charges including attempted murder and money laundering. Beatrice Mutetwa says Mubaiwa is extremely sick and she can't get instructions from her because of her condition. She is always on medication, in pain or sedated. Ndo mashoko ari kubuda achibva nekuna lawyer racho richitaura kuti saka regedza timbopinda mumatare edzimhosva titaurirane tionesane navo kuti veduwe dai mambomuregedzawo mamukwanisawo kumunzwisisa nekuti situation yavapo, munhu wese zvechokwadi ane dzakakwana dzinoshanda anenge achitoona kuti nyaya yaapa iyi yaoma, ende nyaya iyi yavapo yave kurema. Ende munoziva mese kuti nyaya dzakaita sedzese sedzidzi dzinonetsa kuti munhu even apinde mukati akwanise kunge anzi achitongwa nyaya yake nekuti anenge asiri muright condition yekuti akwanise kuzvidhifenda iye. Saka pane pachida munhu kuti anokwanisa kunge achidairirana nenyaya dzake. Ndo imwe yenyaya futi inenge ichinetsa pazvinhu zvese izvozvo. Zvibati vanhu vari kutaura zvakanyandisa pamusoro penyaya iyoyi. Mhuri yezimbabwe yakabvira kare ichingochema ichipopota ichitaura zvakasiyana-siyana, asi hapana akaratidza kuda kuita hanya nazvo kana kuti kuda kuzviteerera kana kuti kuda kuvanzwisisa kuti dai vamusiyawo nekuti ari kunzi she is a human being like all of us. Ndo mashoko aitaurwa nevanhu vakawanda vemuzimbabwe. Endewo vamwe vachitaura kuti kana iye munhu wekuti aimbova mudzimai womutevedzeri womutungamiri wenyika kana achizopiwa treatment yakaoma inorwadza kudai, what more vamwe vanhu vese vari munyika, ko vakazotadzawo vanozobatwa sei, vanozopiwa treatment yakaita sei, nekuti vari kuti what more munhu wekuti anotori nevana nemutevedzeri wemutungamiri wenyika obva anzi akupiwa treatment yakadai so. Ko what more imimi vamwe vanhu vese musina kana vana kana anything nevanhu ivavo, mukazovatadzirawo munopiwawo treatment yakaita sei kana kuti munobatwawo sei. Ndo nyaya dzakanga dziri kunetsa pamusoro penyaya iyoyi kubva kudhara. Mhuri yezimbabwe ndinozviziva kuti imimi mune zvakawandisa zvekutaura pamusoro penyaya iyoyi yaMary Mubaiwa. Zvakakosha kuti mungondiudzawo mucomment section kuti munoionawo sei nyaya iyoyi, toonesana nemafungiro enyu kana muchinge mapedza kulaika kuitira kuti murambe muchiwana dzimwe nyaya dzese dzinonga dzichiitika.